Zviri guys for the people. So zvamukuona apa guys dada akati ndakuharire but kabata emergency ndokuchibva iyo mota yakambondifira vanhu vamwari igotanga kuti azikizeki murodhi ipapo asati yapera kugadzirwa anofanira kuti ipese kugadzirwa haisati yapeswa kugadzirwa then ndoda tano ichirega tipese kuigadzisa chi isati tanga kufamba then kurisei bobo saka apa papa mukuona zviri kuitika apa nhasi panopasha apa pabudiswa masofa mukuona why because mukuona masofa ebiya rozari kare chamba kusakara amozvoni this thing ichi chakuona chikicheni chichabva but right now tinongochisiya chiripo bebho chazochisa kumabhedroom kongo hatizivi so mozviona matanda akazengaiswa punoko anopfuurira achida mune bedroom iyi then iwoya kuno kumasofa abviswa muno muchiona so masofa abviswa muno ndomabviswa friji iyi ichiri apapa but kana zvazopera kumberi ukokoko ichabva apa yoenda maybe somewhere kuno because apa pesa apa pachaiswa madesigns achaiswa so that paiswe TV hombe. This one is a TV yamunogara kuchona. I want you guys to remember this TV. Kuti TV yakatengwa ikaoneka ruviri. Saka inogara yakabva kwanenge. Saka ridzi kuchona kuvhara chirega chitose. Zvana mai zvekare zvedu zviya zvarakuya kuvhara TV yangu. Ndokuvhara kwavanoita TV uku. Kwabva kwana machira. So now this area yese like I told you before kuti area yese iyi tichaisa design chauya apa yauya apa pachaiswa chi pazi TV zihombe then diki ichabva ameno tichaende zvayo but diki ichabva koya hombe ichauya apa. So like I told you before kuti padaiswa maceiling and wada kuti atange kuiswa nhasi because and also I hope my comment after kuti tanga maisa maceiling ndo zvipo procedure yacho then malights amukuona aya anofanira kubva paari papo auye pasenta pemaroom saka each room inofanira kubva light pariri apapo yai kuno avo vanhu vauya because kunoka mama vakwanisi kuti vanotema huni vana vedumba vanenge vakawandirwa dumba vakadzoka kuofu ndo vari kuseri koko saka ni vanenge vachiita sei ndinosimboti vana baba rumbi vanditemere huni dzekuti kushandisa pano because last time vakatitemera huni dze20 so nhasi tichavati vateme huni dze10 woya nadzo pano now here bedroom namuyamya ndo mwakaiswa mazipanels aya hasati aturikwa then oya apapapa ndo pane chii that inverter light iro ramukona rakatobaka inini guys for the people handigoni kuvata mumba musina light ndinotobatidza chilight kana pasina light roro ndotsvaka chitochi chekudi chekubakidza I don't know why apa kugona kare ndasingadero hameno zvakazotanga sei zvokuti ndotya kurara murima I have no idea but ndotomeka sure kuti katochi kavata kakabaka handizivi sei kuti insecurity yakati chii handitozivi then ndo yakuside kuno kuenda kurembicha so this side guys vanhu vainditibvisa mubhedha uyu muno muiche space maybe tichaisa mafitted uku ameno iyi kana mwari vazotendera gore iroro hatisivi but right now this bed is staying here ndo yamukuonera apa and also zvese izvi tapeta magumbeze ese murikuona apa magumbeze atapeta this wardrobe I think it's high time tichifanira kubuda muno chinhu ichi chasakara I think chine 5 years kasingakanganisi chinhu ichi chabvaruka chakaplaya role chakufanira kubva maybe chikabva maybe moitwa zvo zvakanaka so magumbezi angu guys dzimongooka ndichikupindura musoro wangu neuri apapapa ndopaunofanira kutoenda kuti ndigone kubata network kungobva apa network yaichatobati saka munozvozvona dzimwe nguva mameseji ndikamapindura ndikupress it means I'm seated here kana ndisinawo kwanisa kumapindura it means kuti ndabva panapa paposition ndopainobatira ipo pandakamira apapo ndopainobatira saka muruoko rwangu wofanira kutadza uku ndendakabata foni uya kudhuze kuno ndendakabata ndakadai ipapapa ndopainotobatira ipapapa ndikangobva position kuinda apa zvavharana hamuzvioni so kuno kutarongedza zvimabhutsu chichichichi magumbezi everything zvirapapa so maybe vakabva muhoya muno from here oenda munext room uchingodero zvingobatsirana kurongedza
kusvika tapedza pakatoshata nhasi saka tavakuona kuti I want to see kuti vanoda kuzviita sei kapenda vedu kapenda vakamhenge vaita mi kapenda vagotadza kubatika zvokuti dai takatopedza kapenda vako vanotravhela kapenda vamupisa vari pano saka makudi ndakadzoka kuofu manje ndakadzoka nesuro ndafana kudzoka nesande hapana zvakambondibata ndiri kumba uko saka ndadzoka ndapano takuita zvinoda kuitwa vanhu vakakufila here muchisvika ndiudzei pamakasvika nezvinhu makaenda nei gwendogunu gwendogunu ndakatakura masenga angu andakabva nawo manyika ndibva ndanotsveta kumba vanhu vazhinji vakashamisika zvisingaiti zvikanzi zvinoratidza kuti uri kushanda nevanhu zvakanaka makafara takafaraamedhemu yanga yakafarawo zvokuti akasununguka zvokuti vakafara vakasunufara zvisingaiti kuti takamboita takaita icho chichi saka ikono makudii ukatambira zvino apa ndikatambira paprogramu yangu ndekutsvaga matanda okuti imba iri kumba iswe mazengi waya takaenda nawo iwai nokuzoti panenge sava totanga kutsvaga imwe semende nekuti paite zviripo zvinoonekerazvozopenda ino zvamunoita zvikwereti mudero muchaita sei nemari dzavanhu muchaita sei ndichati zvikwereti ndichati zvikwereti vanhu vakakuvinga izvo vachitsvaka zvikwereti muchavaudza kuti kudii zvekare kare hatongovaudzawo kuti zvinogadzisika vadingo mucharorwa nevanhu gore rino nevanhu ndokuudzai zvamuri mugoramba muchikwereta. So guys, for the people, this paint yamuri kuona iyi yese iri kuzochinja iyi iri kuchinja, there is a color yatiri kuda kuti iti zvese izvizvi yese ishina yamukona ikubva iyi, then onewo pakagumirawo paint yeiyi I think kuna 1990 something hambozviona. I want you to remember my house, my room. Oh no, yachinja color isina kudai. Guys, imagine how many years did I spend ndakatasa pakona papa. So guys, the people, right, I want to pizza. Varikuleya anonzi machiya muri kuleya mapisa, varikuita blandering yavo. Vakatangavo zuro. I will show you the process, guys. This is amazing. Chachinja kala mese umamukona makata kutanga meno. We will change everything, guys. Our house is gonna look like mwah. Mukana mwari vakazotitendera muchaiswa matiles. Ndakazoundunyura chi wardrobe chiyaona kubvaruka kuti mapisi chasakara amozvono. Mese munochaisa matiles. Matiles achaiswa muno. Then apo bed yangu ndinapeta futi zvoda ichamuvhwa dzese idzi. Shamuvhiwa ndamukira makusenseni ndikatyora ndiri panapa. So this is day 2 yekuzama kuti vaekere. Look at how ugly my floor looks like. Hatomboisi cobra, ndakati hazitomboisi because I will be wasting my time. And also cobra inondibhuwa nenyaya yemasinus. Nowanzoti kana ndakuda kurara nditi obviously because andatoiti kabhaketi system kanga kari kukona kuno, then ndobva ndauya because ndisingadi kutsika pafloor ndoya ndobvisa. Ndikuona kuti izvi ndakapfeka boots nechi nemasocks ndobvisira uku ndodayo so ndobvisa zvimabhutsu zvangu apa ndouya pakapeti yangu apo ndichidai ndoya ndogara pano. This is where I sit. Ndovata pamubhedha pangu apa. Kandamuka ndinomuka ndoti ndaida kuti initially chikapeti chikure chisvike uko, but anyway it's okay. For the meantime we work with this. Amona cho pakazowana ma spare rooms tichaisa mabeds, ma old beds koko. This is my water. And this is my Gaviscon. If I have anything like heartburn, I'm told na chunu zvamu I think twakupera. This one I will change this window. Window ne curtain. Do curtain rangu irori guys. Look at the curtain. Takasunga up. Mapsina curtain. Tasawo ma curtain acho anenge agadzirwa nevanhu vepaHarare kungoturowe. So I'm gonna change this. This one ndicharibvisa ndobvisa this thing again. Andichidi ndoisa zvimau zvakawoodwa ndoisa curtain iye ndechivhura kuno uku. Muchaonerera guys, chibonyatso enjoy the before, muchatapirirwa neafter, mozviona mawozi angu. Look
ndaramba vanhu vanozindira godo and also my door. One zvarakaita rembiri yarose chaichaya kuti pendi yachoni. This is the reality yandiri kurarama now. Look, bauti muioni. Then after 3 weeks muchaona the difference mozviona. Because like this room guys yangu ini yaimboshandiswa ichigara mabhiro risati ane nematura mukatotarisa kumawalls uku kwakaeffectwa nemabhero uku. Mabhero aiva kwese kunoku zvaitwa wesizve maya nemabhero mese munomu vavakaizadza mabhero. Tikati aiwazvo nditombotsvaka kuti mamaki emabhero achirimwe watakatozoexplain ilaini rebhero rese maigumira mabhero futumu. Saka ndakazoti ayo ngati mabvisei ndishandise this room ndo zvakaitika. Saka mind you I'm trying to change room yakanga ichigara mabhero ichikwa sedura into something nice, something cozy. Both ndo patakasa matura but taisa matura hatazokwanisa kuchipenda munomu but ndaida kupenda kubva kudhara. But this time we're going to do it ichapendwa guys and also put some floor tiles and changing the curtain then the ceiling. I can't wait. Vanozoti unodada aiwa kana ndakudada ndakuita mavidhio angu ndamunomu maybe ndagadzira something nice kukona uko zvinhu zvese zvitazvibvisa tikaisapo because pada kupushwa zvese izvi zvichapushwa vakuya munomu vachisa mapuranga iwayo mablandering. Tarirai muone zvekuita Jehovha we makanaka baba ndo zvinoita Mwari izvi. Hamuzviona zviri kutochinja slow ndo zvazviri kuita izvo. So day 2 zvese zvamukuona nomunoona kuti zvakashatira kuita zvinonzi machiya zvinogara maketeni zvamene tinonzi mapelmets nezvinhu zvisingafaniri kugara pamusoro pepelmet zvinoindapo kundoitei. So we have to remove those pelmets. Amukuona I'm changing the curtains, I'm changing the pelmets and also that side I think the whole house but then ndichashita mbichana kusvika ndadi ndapedza. I can't do zvese ka1. Day 3, look at that. Pazvipa muchiona papapo vanozviona iyi bedroom yana mama handisikuratidza zvakaita ese but right ceiling yedu iyo yaitoiswa. Saka pamukuona paiswa po iro raiswa kuti vati pachauya pachihenga ngirikini masola. Baba vati hanzi da kuti waya iyi ndosunga pane po iro handiti rauya rikandobuda uku that po iro ndozvavaita. Saka kuti vati hanzi isazoremerwa uye mhepo ikaita isazokwachabuka. Saka zvasingaiti kuti ava varambe vachirovera mablandering avo aya ivo vasati vapedza kurovera. Saka mukuona kuti apo zuro ndo pavakaita ndobva vati no ngatichimirira pano so that titange tarovera po iro. Saka mukuzvionawo this is what happened. So we are changing the house slowly. Muno mubedroom yana mama ndio mavari vavatanga kuisa. Saka apa nhasi vanopedza apa. Saka vanamanama kwavaisa uko kwese uko. So this is it. Then masola abhozi ari kuya achizolera pamusoro apapo pesa apa ndo pari kuya kubva kona iyo kusvika kuzasi uko ndo pachange pakagara masola. So ndo panina baba no ngatitei kuti paiswe iri zipo iri vaida treated but kuti mafanzi ndo anotaura. Apa mibhedha yabva yakavhwa nematende guys. Matende eblue aya chatoya nemamwe anoti mangani kutira mavhu nemarara apo. Tasaimoni kana imba ichigadzirwa zvinobhowa. Tasai apa munhu anenge atsvaira tisachizoti taisa matiles unonyangadzwa uda kupinda munomu. Saka apo zvese zvisituru zvazvichikwirwa nevanhu kuti vange vachigadzira mozviona manje. Dhiramhu rangu vachekera iyi mvura ndofunga vangu vachishandisa pakuhudhena kumadziro. Saka munoma musati maitwa tati yaitwa. Saka apo kuda vachapanama apo pasara apo panoda kunamwa apo right. Saka kureva kuti poiri sola idzi kuya dzichipinda nepapa vandomuona waya iyo. Saka chiva ichipinda nepapapo zvakare zvakaoma zvinhu zvacho ndo recommendation yekwababa iyi. So this is it. Vakazowedzera pavakawedzera vakupinda mune mamwe marumu. Saka iyo tambo yavada kuichinja futi iyo yeblue kutasatasa malights plus pane mamwe ada kuederwa. Inini mangu futi hamsati maitwa
Day 3 it's still the same. Mwari we chasvika kudate wendi gore rino.